Mambo Mutasa. Damira pambiri pidera Mambo Mutasa. Damira pambiri pidera Mambo Mutasa. Ndiso ndero chokwadi. Jese zvandutaura ndezvechokwadi. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Mwari ndibatsiro. Mwari ndibatsiro. Pamusoro ndauya kwamuri Mambo. Ndiri mwana waEustace Mkudu. Ndinonzi Anna. Ndiri the eldest son Anna, yes. Saka chandauya eni it's nevanongoti eni but ndi Anna. Ndini eni Mkudu. Chandauya ndechekuti tinokumbirawo Bamunini benki vatipo imba yaBaba pamwe chete neminda yacho zvavakanga vachichengeta. Ndizvo chete zvandaurira mudare naMambo. Takamboedza kutaurirana tikaenda kwaSabhuku. Itsamba ipepa itsamba ratakamboenda kwaSabhuku asi hazvina kubatsira. Saka ndakaona kuti iri pano pazongoro Mberi village. Mberi village. Saka muruti mimi imba yacho iri kugara nani? Vana vavo. Kugara nevana vavo. Asi achiziva kuti ndeyenyu. Havanozviziva, hapana asingazvizivi. Saka chakunetsa kuti wanayo wabve kumuchii? Handizivi, vanga vachiramba vari kuramba minda vakatogovana futi vana vavo. Mwana wavo akatengesa futi. Zvimwe zvatoita manje. Pane chinhu chinonzi domestic remedy. Handizvo. Kana tichiti domestic remedy, tiri kuti musati mafunga zvokuenda kudare, munomboungana semhuri, mombotaurirana, mosvika pamunosvika, monzwisisana, mogadzirisa chinhu. Because mukatarisa chinhu chikaichi, ukaona makusvika pekuti imba makutombogara vana vaBamunini kana vaBamungu, muri kuita pakwirirana kwenyu semhuri. Saka tichida kuti isusu kuwirirana iko kurambe kuri chii? Kuripo. Musasvike pekuti makuta sei? Makuta unga senge muri kudei? Unga muri kukana. Chatisingadi isusu kuita sei? Kukana. Handizvo? Pamusoro. Yes. Takazviedza ndozvataifunga izvozvo. Kuti isusu kana takuda kuti tichishandise imba yaBaba neminda yavo, vachasuduruka. Asi zvakaramba. Damira pambiri pidera Mambo Mutasa. Damira pambiri Mambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Zvonza ngezvechokwadi. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Mwari ndibatsiro. Mwari ndibatsiro. Handisina zvakawanda. Handozvindira. Nyaya iyi yaingoramba izvaiba kubheti. Nyaya yacho ina zvakawanda ba. Inobvunza mushoma. Misha yekutaura newana hamuna here? Ngeyangu. Ngeyani? Ngeyangu. Ngeyenyu? Kana muchiti ndeyenyu, what do you mean? Muruti? Ndakabomba izvo zvese ndibaba wacho. Kuzi iwewe ndiwe chigumisirwa mumba mwedu. Ini ndakwenda bwera ndatama nevana vangu zvese umba ngeyako iyi. Waibva nepaumba ndikabereka vana 7. Ndichigara mumba iyoyo ndapuwa ndiye mukoma wangu. Mukoma wangu anoti uri kuona munun'una. Ndikati ndikazwa kazirodza iwe. Mukoma wako iyoyo ndakamushatisa anga asikasevenzi. Saka iwe ndakakupaumba kuti mumba iyo ugare. Iwewe ndiyo ndakwenda kupawa. Uyu ndakamupa ndakamuroza. Unokarora mukadzi wako nemari yako wega. Saka umba iyi chigara. Ndakagara umba ina rini. Right. Mindakutaura sendi yajese ngeyababa wangu. Ndeyafranki. Baba wake mwana. Wese wakarapamba paMkudu wese wakapera kutama, wakapera kuenda kuzimba zako. Mukoma ngati ndatama ndaenda bwera. Oshipa inini mba
kunyepa ndiye zvachokese kunyepa uyoona one mangana kamapa panapa ndiri baba saka pamukuru apachina baba baba wacho uripo baba wacho wati handiuiba saka it's not about kuti ndiri baba kana kuti ndiri mwana. It's about ownership. Andizvo? It's about ownership. Ende kana takazvitarisa mwana has got the right to claim chinhu chemaparents ake. Imimo mune right yenyu yekuclaima chinhu chemaparents enyu. You don't hold on to your brother's property paine wana, because according to the law wana iwawo ndo mabeneficiary estate yababa wavo. Apa it's not an issue yekuti baba kana kuti mai kana kuti tete kana kuti ani. It's about an issue yekuti chimba iyoyi yanga imbori yani. 1. 2. Transfer of property. Pano inonzi transfer of movable and immovable property. Ichi imba is immovable property. Pano kuta transfer of property from ningi to ningi. Anzo mune here mapepa anotiratidza kuti agreement yamutaura kuti makaita namukoma wenyu is binding. Munawo here mapepa kana kuti isusu hatishandi neverbal iyo yamutaura iverbal agreement. Verbal agreement baba isu kanotora ndo chinhu chinonzi documentary evidence chatikuda atikuda tikuda documento rinoratidza kuti zvamurikutaura izvi andizvozvimuzanotaura because ini ndiri kuti maparizere kuti wamwe wese pandigere wamwe wese wakatama. Andizvo imi kusara kwenyu hakukupiyi pamuri nekuti makasara because pamwe kusara kwenyu nekuti makashayiko kwenda. Saka because wakashayiko kwenda zvichakukona shipe zvinhu zvese zviripo. Saka that one cannot be a reason yekuti anzi wamwe wese nekuti uyakaenda kwakaenda. Saka imi nekuti ndindakasara saka papamo. Tiri kuti isusu ini chandanzwa chamataura ndechekuti mataura kuti musha uyu ndewe mukoma wangu, asi mukoma akandipa musha achiti ndakuenda kupi kumboyera. Ndo zvamadii zvamataura. Ndo saka kuti isusu basa redu isusu muno mudare is to prove kuti zvamuri kutaura izvo ichokwadi here kana kuti manyepo. Izvishokwadi zvekuti iyo vanhu vanongo saka vanaraimangaria kunisungisa ini wakamboweera vachiti bamanga vanyi kuda mumba yedu yavamoni vavapise mugashiripa awani raita ndeni kutaure zvinoita mutemo bambo benji zvinoita mutemo so stupid unoita zvamusingafungiri. Wanawa they've got the right to claim ownership. They've got that right. And they mean to acknowledge zvisho kuti imba ndiani? Ndiamukoma. Minda ndiani? Ndiamukoma. And what does it mean? It means kuti wanawa one right to claim that because ndesa kubawa. But if even kurubata pekuti ndakapiwa nani? Nakomangani mana sokapoase wakapanda bonga. Bonga ali wakapulestent yesepa mkutisi. Bonga. Is why Mambo. Kwamukudu handi mukuru bai. Kwamukudu handi mimeka hapa. Kona asu mwakauya wakamukudu akati benji pa wakagara ipo. Ndakapapiwa ndi baba. Ndakudzoka chibva. Munoramba muchiti.
Because ndimi unotaura mega kuti ndepasekuru pababa ndiye munhu wepesi panozi pamunhu. So which means nemu hapasi penyu. Hapasi pangu sasa. Izwai zvekuonekana nemunin'ina wenda mukoma wenyu makaonekana muri wangani muri 2 andika zvekutaura kwamuita zvinhu zvenyu makaita muri wangani muri 2 saka nyaya yako manje zvaiti kubatsirei samukuru nyaya yenyu it's your word against his word. Saka isusu tiri kuti isusu we just want you to prove kuti zveshe vangu makapiwa chii land. Then wanawa mukaprova chete kuti wanawa makapiwa land. Wanawa they will decide as the way. Koyeva kwauchamburi. Baba wakafa here. Baba bro akatanga kushaya. Mina ikandipinde. Ani ndo wanoshira. Ngawapindira kuti baba uri. Baba wakashaya. Yes. After baba washaya mai vachibva kushaya. Mai vakatomboya kuzoputsisa kitchen yanga yakwa ipapo pamba pedu papa. Vachiri wapedya mene kuti ndiani angada kuwaka ndikuva kuti mai wavo here angada kuwaka kitchen ati wayo ukaiputsisa mai kubusiness kubhoyera kwataigara napa then baba pane here kitchen yakamupani aibona imi hamusiwa mukuru muri kutorwa kwamukuru ndati pane here kitchen sabhenji pane kitchen here yakamupanya pane kitchen yakamupanywa here hapana sikana pane kitchen yakapanywa here kitchen ndakatoaka yangu aiwa pane kitchen udzi yakambowakwa ikatopwanywa yamai wavo no izwai zvesamukuru imimi you are taking this thing uchita chinhu chisina basa you are taking it chinhu chikuchita so simple. It's not as simple as zvokufunga kwamunhu. It's not as simple as kuona kwamuri kuita kana kufunga kwamuri. Ndikuona hangu mutoka achiita nebasa ndepangu inini mutemo unokubvisai. Saka ndikutaura kuti hapana kitchen yakaputswa baba. No, inini whether kitchen yakaputswa kana kuti haina kuhera kuputswa atika imi masovhuma kudhara ndipe mukoma wenyu. Ndopane nyaya yese baba zvimwe zvite zvatakutaura izvi kudakutsva kuti muite sei kuti muone nekugarisana zvakanaka but nyaya yasopera kare kare masovhuma kudhara ndepani ndipe mukoma wangu Wakandipa zvekuti ndosati kuti chiproducai mapapers ekuti makadii makapiwa because wana wamukoma wenyu wamukutaura nezvakewo vanoti ndiwa vari kuti hakuna zvakadaro. So you have to prove to them kuti baba wenyu akadii akandipa. What have you to prove as kuti makapiwa? Show us. Tipei isusu chinotirakidza kuti zveshuwa makapiwa. Havamubvunzita vana vakoma. Izwai sabheni wana ava ndabvunzwa nababa urishi. Munobona? You see how complicated this issue. Mambo isi nzeve dzedu idzi. Nzeve dzedu idzi. Nzeve dzedu idzi bambo. Munozwa bambo? Mati imi pandabvunzwa kuti baba ari. Wana wati baba wakafa. Imi mukati baba wati handiuyiyo. Saka baba wamati handiuyiyo ndiani? Ndiye baba wangu. Ndiye baba wangu. Wana wakasiwa ndiye baba Devi. Awakasiwa nokarorwa. Izwai bambo, kurorwa zviro kuti hausimwana. Imi mwana wenyu akarorwa hausiri wana wenyu. Mwana wangu asiri. Saka sei munoti wana wangu mutota? Hawasiri kuti baba ndauya ba. Ndauya ba. Ungachiri kurorwa kuso. Alright. Order. Ungachiri. Order. Uyu Devi mati ndiani? Ndaziwa. Ndiani? Ndaziwa ndiye akati baba.
aiwa hatisati akaziyarwa mwati Devi ndiani Devi ndiani mirai ndati Devi ndiani Mwana mkoma. mukoma upi Ile Yusuf. ani Ile Yusuf wakanipa property hizi. Anywana. izi yatadza Devi ati Devi wacho aripi Ulikuwa kwazi ni ndio. aiwa izwai bambo Kwazi sura tu. Kwazi pesa ina wasikana hiyo. izwai bambo wakati handisi kuuya pedzirana ine wasikana iwawo imi muri kuzvitora ine negative kusauya kwake ine negative way but mukazvitarisa isu takutarisa kana muri makamboitawo ritisha baba you have to look at the ambiguity involved munozaizvezvakutaura kuti kana ndiri kuti chinhu chikanzi chiri ambiguous handiti chinenge chine 2 minutes mukeza zvinotaura imi muri kutora kuti Devi wati handiuiko handiti maitora unga ezivi Devi ari kuti these girls are wrong saka I will not come because they are wrong but imwe meaning yacho iri kuti Devi paati handisi kuuya kopedzerana nevasikana ivo zviri kureva futi kuti vasikana ivavo naDevi wakagara pasi wakawirana so zvakutataurwa naDevi ndo zvachakutaurwa nevasikana avo ndo zvimwe chete naDevi. How do you know that? No, how do you know that? How do you know that? Iya wakati hiyo basi wakati Zidida mlifanya phone. Mambo zidi dokta huyu tunakani wakati huyo. Ini nasi basta rangu kufonea on phone. Kwazi Ini nasi basta rangu ba. Rekufonera phone. Ini chanopedza kutaura chiti baba. Ndicho kuti Devi haasi ega mwana wa Eustace matani? Eustace ane vana vangani? Takati 5 kasara 4. Ane vana 4. Handiti. So kana mwana 1 pa 4 akati handisi kuti anguchingwa. Hazvirevo kuti vamwe wese vari 3 havasikuda chingwa. Akazama. Panapo nobota robisha nini. Papa nobota robisha nini. Che? Papa nobota robisha nini. Apa la paz, eu como para que tenha essa sistema, não tem essa sistema. Se você quer ter baba wedu havana nditwa mazvita mukudu chagonda baba wedu havana kumbopa baba musha vakati iwo ndiri kuenda kubasa chingosarai makatichengeterawo ndokusokuziva kwedu vatinoita ava baba munini havasiwo wega mwana pamumba mana baba vangu vakatombogara pamusha ipapo tina tete vakabvapo vangu vakaroorwa vakatosvika baba vakati garai padzimba idzodzo vakatogara tete vakashaika vakavigwa. Baba munini wasati wauya pamukoma apa wanga warugara kupi? Baba munini yezvino vanogara pamba. Tati before wasati wauya ipo papa mugara kuti ngawachipinde penyu wanga warugarepi baba munini? Waibogare. Vane stendi yavo here? Izvo zvandizviziva kuti ane stendi yavo. Aiwa zvamutirazoziva zvani baba wenyu? Vanogara padzimba dzakasiwa nasekuru baba vavo safreni vakatovakawo pasaiti ana baba vakatovakawo pasaiti akati ndakazi ndana mukoma ndime mukoma nachi mudiki uri kusara padzimba dzari saka uku akubva make maakasirwa paigara baba
baba ishaya baba nemimba wakuenda kuminda yakapiwa mukoma nababa. Saka mukoma anga ari best kubhohera ndobva asiya ati bambo wandiri sara muchindonera pamusha. Saka panzi sara muchindonera pamusha iye ndiye pauti aiwa ndauzoona chirima ndakazipa apapo imba wakatopa muzukuru havasiva vasitombogara mubairo wakatoipa muzukuru wavo mwana womwana musikana pamwana wamusikana ndiye akutogara kudzimba idzi dzababa wedu ko pamuzukuru wake mune mwana wake mwana wangu but anyway pataigara pasi sokaigara Chanonzi organ kuri ndiri mukomana mukuru wasamukuru wakutaura nyaya imba iri kutaura vari kunzi ndopatanga ndaenda mberi nokuti chirikundishamisa ndechekuti kungofa ukaita bamukuru ndopatanga nyaidzi dzekuti wakuti zvanzi imba ndeyani ndepamba papapa baba mukuru wacho wakafa manje manje takawaidya manje manje namai wavo wafa ndopakatanga usimudzwa nyaya ipi iyi zviri kunzi baba uyu hanzi wari wakabva pamba chinogara apa havana kubva padhuze nepadhuze panapo ndopane pane motikari ndopane dzimba dzacho saka baba wakambonzi bedzi baba wakasaudza kuti gandinogara pamusoro paigarani mbuya asi imba iyi iripo iyi ngeyangu ndichazoona kuti ndichazopa ani anokwanisa kugara pai ipapo ndobva wapa munina wangu ndikati joni ndozogara apo papi apa akutopa iye baba zviri kunzi papa makapuwa namukoma wake wababa wakanga wasiri waimba pakanga paine mawitness nyaya idzi dziri kutaurwa idzi awanga watorowana udikidiki by that time saka izvo vari kutaura zvekuti uyu baba wakazobvapo achiendapo wazogadzika munin'ina handichatsoziva kuti zviri alright pamusha apa pakambogara tete akambogara akaisa tete ipapo ndiani ndibaba ndiye akaisa tete achiti ndepani baba vati ndepamba pandakapuwa mukoma wangu mukoma wakaenda kubhohera wakasiya atoti ini handichadzokipi handichadzoki kuno kwazungoro ndakunogara kubhohera ene ndokwakakurira kubhohera izwai izvikamu mukaerenga the constitution yezimbabwe inokutaurai kuti everyone has a right to own urban and communal land. Yobva yobva kutaurai futi handiti traditional leaders act inokutaura kuti munhu can go kwaaenda achinotsvaga kurarama for 100 years asi kana aenda for 100 years hazvirevi kuti nzvimbo yake yaanga ainayo paruzevha haisiri yake. Nzvimbo iyoyo inoramba iri yake kusvikira anyora chinonzi surrender letter kuna sabhuku kuti sabhuku ndakuenda iyi nzvimbo iyi chitsvagai henyu umwe munhu wekuita sei wekupa. Kana pasina chinhu ichocho chinonzi surrender letter, nzvimbo iyoyo inoramba iri yemunhu iye. Ndozvotaura chii? Saka tiri kuti isusu kuenda kubhohera kana kuenda kuSouth Africa hazvipi munhu right yekutora mushayi munhu. Enini pandinotaura ndepekuti iwewe uri kutaura kuti awa wanga vari wana wadiki ndizvo, iwewe neava mukuru ndiani?
Amuna ndo izwai bambo. Bambo izwai. Isusu bambo. Ndoramba ndokutaura vanhu. Kana mauya munomba, it's not about winning. Asi it's about being assisted. Kuti paunobuda munomu wabatsirika here. Not kuya uine mentality yekuti tida kuwina tikadai. Aiwa, amuwini baba. Because isusu zvatinoita baba. Andikambogona. Muri kuti mimi you are looking down upon these sisters. Muchiti wanaongorwa wanaodoka wana chaunoziva. But ukazvitarisa iwo wacho wamuri wana wakuru kwamuri by far. Saka ini kana ndakatarisa imimi nemi ari kunditaurira chokwadi dziya. Mukuru ndiye anenge ari kunditaurira chii? Asi imimi mauya kodini kosapota chete. Saka imimi rapai muri mumateresi muchikuombera chii? Pandakutaura kuti wakorwa zvakaitika kare kare. Izwai bambo zvandikutaura. Munoda zvinova zvikubatsira. Izvi hamudi kupinda mulebhuba kuti muite experiment yekutesta kuti zvazodini blue litmus test red hazvidi hazvikuda zvese izvozvo. Izvi zvinongoda chii? It's just common sense. Muzarurama. Imimi munhu wamurutsira kuda kuti handizvo. Mwana ari kuclaima chinhu chababa wake. But imimi you want to assist your father to claim zvinhu zvewamwana. How do you feel dai wanga uri wasikana ava wari kuya wachiti baba wenyu nemini baba wenyu paakagara ngepedu. I'm trying to be human. I'm trying to be African. Kuti dai wanga wari apa wauya uko wachitaura kuti iwewe Arubani andizvo pawakagara Arubani apa ngepedu because baba wedu akasopiwa ndiseko baba wako newe ibvaipo because baba wako iwo akabva azotipa isusu akuenda kuHarare. How do you feel? Makona nosandukezva kuti nyaya iripoka. It's not about zvese zvatotsvaga. It's about looking at nyaya iripo towataona kuti how can we assist each other. Ndosaka ndatanga kutaura ndichibvunza nenyaya yekuti makambotraya here chinhu chinonzi domestic remedy. Domestic remedy ndeyekuti muri kumba uko motogara pasi dare repamukudu rese mobva matoonesana then you come out nesolution. But ukaona makusika ma-outsiders akaita sesu kuno it means matadza kudii kuirana. Saka isusu mani kana takuzopa mutongo tinopa mutongo based on zvatazwa, which is wrong because zvandazwa zvinokwanisa kunge zvisizo zviri correct. Agona kunyepa ndiye anokwanisa kuita win my heart, but ndaitei handisi ndosati imimi chokwadi ndii munoita sei ndii munochiziva chokwadi kuti chokwadi zvoishwa papari paye Eustace matani Eustace and wana wa Eustace wati tauya pamba pedu baba wedu anobvira mbotitaura kuti ndakati ndakapa musha wenyu imi muri kuti baba wenyu akatipa awari kuti hawa tinako baba wedu anobotitaura kuti akapa pamusha patinambobvunzamo sabhuku wacho uri panapa sabhuku wacho uri panapa ndimberi chandaida kutoziva ndaida kutomboziva kuti status what's the current status yenzvimbo iyi because vanhu mazuva ano muri kuita magana nenyaya yenzvimbo iri because muri kutengesa minda kutengesa nzvimbo watengesa wasikana vakuya kutengesa misha yana baba hama dzasirwawo minda yana baba dzichitengesawo saka the current status yekuti papa minda ichakaringana mati gara pamba pababa ipapo pazasi pacho vakatoganhira imwe stendi vakatengesera vakapa mumwe futi mwana wavo. Kumunda wababa wokumusoro kwakapuwa nhamo
wakapuwa nhamo akatengesa part of that munda wababa iwayo tengesera kune umwe munhu zvezvakare. Nhamo ndiye uyu arusapota baba akatotengesa zvinozoita spill over kwaari kana decision iyo inyaya yekuti baba vakasiya vati kuna Bhenji ndichengetere musha wangu ndichadzoka. Hapana vana baba wekwaMkudu kana paine ari pano vangakutaurirei chokwadi kuti baba vakasiya vataurira munhu wese kuti Bhenji ari kuchengeta musha wangu ndichadzoka. Mwana Mkudu ari pana pandiwana mwana Mkudu besides ini mwana Mkudu ari kundiwana uyai Samkudu ndini Samkudu unombokuti Samkudu hakuna bambo nyaya mamuri ndoizwa makagara materesa because kuti nyaya iri kudeka what we want is the truth because inini I'm against people who connive to lie kana people who connive to disadvantage other people. It's wrong. Indo yachi ndoda chokwadi ini Samkudu wana wakautora ndepawo pamba baba wao unopaziva ndipa baba wao ndipa baba wao imi msemuri kwaMkudu amunobvira mambozwa kuti Bhenji akapapiwa thank you very much garai pasi pano umwe Mkudu futi here Already, Sabhenji, pamakapiwa anga aripo ndiani? Anga aripo ndiani pamakapiwa ndi Mutasa? Sabhenji, tati anga aripo pamakapiwa ndiani? No, your wife, your children cannot be your witnesses in a court of law. We want an independent person. So why you opt for one away him because Mkudu wakazara wano? Because this is a very issue. Because the lady Mukanaga, he lend their friend. Akatanga the land, yes, Mukana different. So when you make any decision concerning the land, one Mkudu was from what involved. Mambo, matiro ambira nchaya kuti wasikana wanga kuzina makasa kumbeli ba bati iyo wanga famuno kuzako batende yesi wezo ani namo tani makasa kumbeli pane munhu ukoza kosa wana Zokelanye yero ambira pane munhu wana wanga ziba ndikutika kumuka na kuti sapo kumbeli ya pane munhu ukoza kosa wana Tapi bize barabira. Baba kuzizo. Ashukura. Kutoa. Zati zile. Pane munhu kutoka soka wana. Wambo zizo wana ka. Wana kizo. Wana. Ndaka kwa hiyo. Isipende ya bongo. Nafuna kurudia kwezo. Wana. Ndakaikuwa kwa nyumba ya ndio kwa bongo. Sio gani na bongo. Ipo ba. 1950 ukwaka popomba. Na ongo. Saka maugwera wanawe. Asukwera. Nasaka bali po wana chauka. Usikwera. Wanawe. Wanawe. Okumana zoda. Sobeni. Wanawe. Amaka. Ndio wango asante. Wakaita Yesu. Isiteni yangu kala kwa Yesu mimi. Nikashatreko baba. Naso ndio ngona openda Andi seki hiyo. Vengu. Wana wacho wao walipa. Bwana ndo ndatama gani? Nakuwa ngwekwa
Mambo. This is what I do. Like I said, this story is I'm going to Daddy. Right, take it like a This way. I know I'm listening. Is right, Mambo. Mambo, who's the way? Keep it. Huh? Nzvimbo iyo ndei muruterera penyu Pese, isusu is not about chia. Isusu tinotaura kuti kana iri connivance handiti kana iri connivance handiti kuti pane connivance kana pachia not what but inini am what getting the facts right ndo zviri important right because inini as long as pataura nzvimbo haisiri yenyu that's a fact that's why haisi kuti azidakutoita calculation that's a fact hapasi penyu ndepamukoma wenyu that's a fact ndiyo hapana kurambana nacho that's a fact hapasi penyu ndepamukoma wenyu ende nemi muri kutozvibvuma kuti ndepani ndepamukoma the issue then comes yekuti wana wamukoma kuti tauya pamba pedu because hapasiri penyu paapangu baba wenyu akandikwa prove to us now kuti baba akakupai there's no Yes, because sabhuka kana paitwa transfer ka yeland paita transfer yelenda ko transfer yelend yaitwa seiko sabhuka asipo because hapana kasabhuka hapo hapo because kana pachimoitwa transfer yecommunal land kuti yabva kuna nhiki china kuna nhiki all these things zvinofana kusika kana pasina hapana chinhu sabhuku uripo ndiye muridzi wenzvimbo zisora mambo vacommunal land hamuiti madhiri eland pasina sabhuku saka wakazoya wanga wasabvakakosa kumwe urikubvunza inini ubvunze wako isisi tinobvunza tingatopedza nguva inini personally how I see this benji ndogare kunoti iwe benji wana waende mugare kunoti baba wenyu then kana paine any fight iripo considering ownership yeuku neuku handiti iyo chiitwa fight iyoyo munhu umwe naumwe ari panzvimbo pake munhu umwe naumwe ngaende panzvimbo panoti iye kana paine hondo dziri kurwiwa ngadzirwiwe munhu umwe naumwe ari panzvimbo pake kana uri rendi isiri yako ibva enda mako then kana muri kurwa dzimwe hondo dzamuri kurwa mochirwa umwe naumwe ari pake panoti chii iye because isusu what we are going to do sharper judgment and that judgment ndiyo ani kutotaura iyo kuti munhu umwe naumwe ngadzoke pachii panzvimbo pake imimi sabhenji kana pamutori pacho patori pei makaisa munhu asiripo wasikana vanoshandisa that judgment yatikupa panapa to apply for eviction order then those people wamaisa munzvimbo isiri yavo they will be evicted pazviri pamutemo because I cannot deny them benefit yababa wavo kubva paestate yababa wavo because imimi you failed to prove isusu kwatiri kuti zveshuwa makapiwa land you have failed. It's just it's your word of mouth, so it's your word neword zake, so I don't judge this ichiti your word against your word hakuna zvakadaro saka you have to prove garai pasi baba garai pasi baba Yes,
tozotangira kumberi tozoibatira futi kumberi. Asi nyaya yepanapa ndeyekuti very simple kwandiri inini munhu wese ngaende pai panzvimbo yake, then motifaita umwe naumwe ari kwani ari kwake, muchishandisa chii mitemo, because kwandiri inini handingabvisi wana paproperty yani yababa wavo ndoti bvaipo gozoda kusa wana wababa mukuru. To me, no. Iwewe Benji, enda wosheye wana wako zvinoti Benji. Wapedza izvo kana uri kuramba wakuenda mberi uchiti une claim to this, handiti chenhako mberi and produce the evidence yekuti wakapapiwa. Kana pasina evidence yekuti wakapapiwa, chibvisa hako vanhu vako nguva muchinayo, uvatsvagire kunhu kwokudini. Right, thank you.